Advocate Fadzai Maire voya vachitsanangura aiwa corruption iriko munyika yeZimbabwe panguva ino iyi. Patiri kuona kuti nehunyanzvi hunozikanwa huna Fadzai Maire, some people aiwa several people fanira chimukonfranda vachimuti aiwa anofanira aiwa kuita a legal opinion aiwa in the constitutional procedure yekuno impeacha aiwa the Zimbabwean leader vemasonda Mnangagwa under the constitutional law. But panapa tuna Fadzai Maire achinyatsokutsanangura kuti aiwa vakomana ZANU-PF amuzikuiziva sanapinda masvika mudanyirwa panapa kuti subscribe like on the bell kuti mudapainda Fadzai Maire mudanyira chiti. A few people have asked me to pen a legal opinion on the constitutional procedure or for impeaching a president under our law. I may get around to this at some point, but based on what I know about chimbachiya chemubati wacho wechigaro, nyaya yacho inofira kutyping tool. It won't even make it to the order paper. We need new leaders. Advocate Fadzai Maire. Comment section the question is, who would be brave enough to put that to motion in this current political environment? That parliament was rearranged, realigned, and repositioned to work for the few. Zvigananda. Mungu anopinda vachiti achiseka politics inonetsa. Right now nobody is talking about 2030. Ndomasvika kudai togone momwe. Mwanopinda achiti problem is geza vakati mubati wechigaro chigananda saka pakaipa. You won't allow the matter to be discussed because kuenda kwa ED kuenda kwa KO. Mwanobudanyira chiti, you can say that again, advocate. We don't need a rocket scientist to see that. Domashwa nobudanyira kwa pangwa ine tukuno aiwa nawe impeachment irikurongwa aiwa na firebrand bomb show geza pangwa ine tukuno ma critics achiri kustada vachiona kuti aiwa zvinogona kuti nedzei nokuda kwokuti aiwa zvangwa zvigananda zvazara muparliament, and the people who are responsible for impeaching and removing the Zimbabwean leader, they are also his allies. Kubva kwavo kutobvawo kwavo aiwa pazvigaro. Tidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda kuma section medu dzemafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.